Amadziripi Godfrey. Ndiwe. Mukana na Shadrach. Ndiwe. Mukana na Erika. Ndiwe. Changamire nyavambe penyu. Nyaya ndeyekuti Tezvara vanoda pfuma yavo namakawirirana. Yanembo dzako chitupa ndimari ndani. Kutaura izvo ndi Godfrey amadziripi. Achitaura kuna Shadrach na Erika Mukana. I'm sorry, gentlemen. Shadrach Mukana nakatora mwana wangu so 13 October. Kurata kule 2023. Joba. Manayana ndani? Shandio. Shandio, right. Now you now you don't need Shandio. Karapara papa babo ni murumo wa. Right, atora mwana uyu so 13 October. Muziso. Right. Takangota so tikati sizvo November uri mwezi wemwedzi. Nangona kuuya kuzodii sokuzivisa. December 11 ndipo vakabva vauya kuzozivisa. Right. Kupanana list dzedu. Mwana ndakasingaona naye nguva yese, asi mwana anga ari mujeri nevamweni. Kuti ataure semwana akabva achita zvekutizira anga asingakwanisi. Kwavanogara hakuna network. Kana kuti mai vacho mai vamupota vachibvunza kuti kufundira mwana aitodzima foni, anga akatodzima foni. Network yachinonetsa. Musi wawauya kuzobvisa mari ndomusi watakatanga kunzwa kuti mwana ari munguva yakaoma. Achitaura kubva day 1 baba. Ndakuza chinonzi peace nekuda kwamwe. Apa musi wacho waabva pamba akatoita kudzinganiswa namai vake mwana mukadzi wangu akanga achifana kuuya kuzondigamushira ini mutaundi. Mwana ndakasvika pabhasito pasina. Mwana anga adedzwa navamwene vacho ivavo. Mukutanga zvaita sezviri kunakidza. Uya undione didi. Mwana akadhileya ari kumba kwavo. Ini ndichisvika kumba pabhasito papana munhu. Mai muri kupi? Mai vari kugadheni. Mai vakashinga kufamba kuuya kuzondigamuchira neshungu mandi. Mwana wandatuma kare. Mwana haana kuoneka kamai kuti ari kuenda kwaadedzwa. Right. Achingosvika pamba kuma 7 mai vakabva vamhanyisa mwana. Kwanga uri kupi nguva yese. Hapana chatakaziva kuti Shadhi uyu akahwanda wari pasaidi ari kuteerera mwana achidzinganiswa. Saka takangoti pamwe mwana kuti angodzinganiswa ngwadi achadzoka hake pamba. Makuseni hatikuramba hana mwana. Izvo mukomana akabva angoti hazvo pashadhi hatichienda. Ani mukomana achinosvika kuti mai mwana uyu atasura tinaye kuno atodzinganiswa. Mai vakatanga kuvhara madhoa kubva vapanduka nguva asingazivi mwana uyu. Unomupei panapa? Hapana sadza. Izvo zvino achirwara. Chichi. Achirwara madhoa. Right. Tabva ipapo. Sadombo ari munhu. Sadombo vakasarudza ihanzvadzi yavo apa. Asi achigara pandiri ini ari sabhu kwandiri ini. Saka ini ndiri munhu akanga atosununguka kuti zvazvina sabhu kwangu mukati. Pamwe anogona kuzvigadzirisa zvikadii zvikagadzirika. Ndakabva ndamutaurira so. Akati zvindinetsera ndiri mudhudhudhu ndiye ndinogadzirisa chi. Ndobva vanosvika ikoko. Saka sehanzvadzi handingazozizwa vanotaura. Pamubani pataura musho vanorwadza vanozouya kwandiri vamasefa. Vakanditi tagadzirisa zvinhu hama dziripi. Zvokuti ndasiya ndati zvandafarira ndechikuti vana vakuda kunobika rega pasaidi panditonumwe musha usina munhu. Vana vakuda kunobika. Asi mai avo hapanoita 2 days vakateera kumba kuyako. Kune mwana uyawo. Wasvika kwakona sefi iri panze, matemba ari panze. Kwakutotanga zvinhu zvine pesi panapa. Zvinhu zvacho ndianogona kuzviningata ndingosummarize. Zvinhu zvacho anogona achikwanisa kuzotaura agotaura ega zvizhinji kuti ndisvike pane point yangu. Right. Vakamudzinga kanoganda katatu mwana uyu. Iye nyaya achizama kugadzirisa zvichiramba. Kusvikira musi wa14 ndio wazonyazobudira January. Kurati pane 3 months. Ndakanga aina musi wa 13 October. Pane 3 months. Right. Havana kufunga kuti ane nhumbu iri mwana wayo zvaagarawo 3 months. Mwana akasima chibage chake, akasima foje, akasima ndiro, nzungu dzake. But
havana kuzvirangarira kana kuti zvatiri kumudzosera kuna baba wake wainge wane dambudziko rei nemazviri kubva musi wa 14 kuti havana kumbotaura neni munhu waingotaura naye ndiye munyaya ini ndakanga watarisa kudai munyaya wangu audzoka zvokuti ndine mamwe maaudios ekuti kana kuri kuti pane zvine zvanetsa dare ndaikumbira kuzomavhura zvadaiturirwa vadzoka kuya kwedu pakaoma tazombozama kudai tazombodazama kudai ndichingozvisangu mupfungwa saka ndabva ndaona kuti ikodzero yemunhu kuramba munhu kana asingachamuti ikodzero yemunhu yatezvarawo kuwana upfuma yawo nekuti andingati mwana webva grade 1 kusvika form 4 naine manzara kuti vamwe ungozinzi njee buda ndikabhegi kako vakaramba nemapureti akaanga atenga vakaramba negrosari randakanga ndatomurongedzera futi mwana munozomwana zvikanzi buda usina chinhu mwana akabuda akauya asina chinhu saka ndibva ndatoona kuti hatisina ukama saka Nekwasha kuti andivo zvinoenderana nemi ndo nyaya andi pamwe izvo zviri kutaurwa Shadrack naErika munoda chii kuti ribvara zvaro matichanga munodei kuri kwanei ndakaida kuti ralist yangu yatakapana kuti wane pfuma yawo yamakawirirana pamakauya kuzoti matsvakire kuti timwe tisina baba mawirirana zvamakawirirana ichokwadi makawirirana chii ndikuyokukura mwe meshana ndiyo zviri moni ndozvinongora zvose zvikava zvikuru taurai sambu danga zvamai mombe yeumai sambu makachitana kamari sambu ndakamunyorera 900 danga ndakamusira 7 mombe ndikati 2 dzinotsika 2 dzinotsika 5 dzemari like masungiro mbuzi mbiri like damage ndakamisira 450 umoti mombe mafuza dum 1.2 izvo ndo zviri kutaurwa nemukwasha wenyu naatezvara wenyu saka munoti chii pamusori mambo pamusori vadare mambo chete maita ine kundidzidzisa zviri kutaurwa nababa zvimwe zvacho ndiri kutenderana nazvo zvimwe zvacho handisi kutenderana nazvo inini zvishuwa mwana wangu uyu anga ine musikana wake iye shandi uyu aingondiudza kuti ndine musikana wake zvishuwa zvavataura kuti handisipo ndichirwara zvishuwa handisipo ndiri kurwara ndobva amukurungai wangu akandifonera ndiri pakurwara ndobva wanditi muri sei ndanzwa kuti muri kurwara ndikati ndiri kurwara ndiri kuharare handisi kunzwa zvakanaka zvikanzi auraiti kana mauya muzondifonera madzoka zveshuwa ndakadzoka pandaita 1 week ndadzoka ipapa kuchipatara ndanadzenda unozorora usanyanye kufungisa ndobva ndagara bvawawo havana kuya mukurungai asi mwana wangu akandifonera akati mama shandi ada kuya kuzokuonai ndikati ngauya akazondiona ndobva auya musikana akasvika zvekuma 1 dzemasikati
asvika zvekuma 1 masikati takatogara pavharanda ndobva tapedza patabikirana patapedza zvikanzi asi ndoda kuenda kuchechi kuTebrens ndikati aiwa pana chakaipa patagara saka ndichitarisa nenguva dzakati ndoda kuenda kuTebrens ndikati zvino ndingadzinga munhu auya iri pamba ndobva asumuka kuma-2-4 wachienda kumba wakuchiti mama ndakuenda wakaperekedza nezvishuwa namainini vanga vari pamba nemukomana wake ndokuenda ini ndokusara ndokubika chikafu ndasara ndabika chikafu pamba ndopa ndakati kunze kwakuti kuma-7 koko mwana wangu mukomana akandisira message akati mama ndiri kuenda Shandi ndopa ndakati kuuya naShandi chirudzi chipi Shandi pabva kumba havana kuziva kuti mwana auya kuzoshanya auya kuzondiona ini ndiri kubva mukurwara saka kuuya kwakubva kurwara ndomukutorana iri ipapa pandakabva ndanyarara ndati gare ndopa ndakazoona futi message yakapinda kufoni mangu tikatapavharaira saka ipapapa semundire BP ndakabva ndakwira BP ndapinda mbabva ndarara ndobva avo akasvika vasvika pamba nandiri mubedroom mangu mandoguma ndorara mukomana akavhura dhovu ndokuisa musikana kuseri kwedhomu kitchen aimuisa kuseri kwedhomu kitchen ndobva auya kubedroom kwana ndakarara saka time dzacho handinokwanisa sekuti ndandiri munhu BP yangu yange yakwira ndobva ndamboedza kuda kundikamfota kanzi mama nyaya iri panapa ndekuti ndasvika naShandi asi ndagumira muberere Shandi asvika ndobva atanga kutemwa nezvidhina namama wacho ndikati vanomutema wangasi kuziva here kuti mwana auya kupi ndikati zvikanzi angachizviziva ndikanzi naShandi newangu mukomana mama ndozvatopo nezvadini zvaitika ndikati aiwa pane chakadini chakashata ndakatora time kuti ndimuke pamubhedha ndiende kubhosi ndiri munhu ndine BP ndobva ndazomuka chandakakwanisa kubvunza mwana wanawo ndakati nai Shandi iwewe pauya kunoku wabva here kumba waoneka mumai wako zvikanzi zvishwa ndawaoneka ndikati saka zvokuzokutema nezvidhina muchimhanya kuyesvika ndashaya nguva yekutaura namama wangu nekuti mama wangu wanga kungonditema nezvidhina baba vanga varipo here zvikanzi hongo wanga varipo ndobva ndagara ipapa ndakataura ndiri kunyepa ndakabatika ndikati hona ine state yandiri panapa ndiri kubva muchipatara panapa handina kana sendi inini matorere ehunhu inini handihadi ndinoda vanhu vanotorana negwara rakadi rakanaka ini ndichitarisa panapa ndichirikadza handina pekutangira saka kana mangu ndijuma saizvozvo inini hangu handizvifariri ndandichitarisira kuti zvatatakaronga panapa zvokuti mwana uyu tichamutora tarima takohwa ndozvatichaita saka izvozvi ndinotangira papi ndobva tagara pasina 1 week watorana vanhu avo musikana nemukomana wakabva watorana ndobva tikuenda ku18 ina nauzoti ku18 kwavaenda kunii ndakangoti vanhu vari parudo ndobva waenda wadzoka asi akakwanisa kunditaurira mukomana wangu wadzoka akanditi mama handizivi zvandaitwa zvatatichiita handizivi kuti zvinorevei ndikati zvinorei uda kuti chikwe iwe zvikanzi mama tapiwa nhombo ndobva tasvisviniswa umwe achisvipirwa umwe tichitenderedzwa chidirwa mvura ndikati ko zvakabva kupi musi uyo handina kukwanisa kuti ndiwabvunze ndobva tati after 2 weeks ndakati ndiri pamba zvikanzi namainini ndiri kurwara wanga wabva kumuta wakabva kuti ndiri kurwara ndowati ndiri kurwara ndobva wati ndikati aiwa chiende kuchipatara movha mazonobatsirwa nanambuya wekuchechi kwenu ndobva waenda ndobva wadzoka manheru wanavo wakadzoka kuma-5 ndobva ndasvika ndokubikira murwere wangu angati ndiri kurwara angaenda nemwana wake mukomana ndobva ndawadya chikafu nguva yekuti takunorara takati ngatinamate ndobva taenda unorara ini handina kuziva kuti vanhu havana kuenda unorara vanhu vakabuda futi usiku ndobva waenda ndikati saka tatakaronga nyaya dzekurima ndamuka makuseni ndobva ndakaona zuva rakwira ndikati ko wandotati ava ndowane juti rekubopa mombe iye mukomana wangu ko ari kupi pamwe munhu arara achirwara ndokuenda kumba kwao ndakanoka ndikati ko chii ko zvatakaronga nyaya dzekurima mwana akanditi ndakaneta ndikati wakaneta nei zvikanzi takaenda kuseri kwegomo uko ndikati kuseri kwegomo nguwai zvikanzi temu dzatakaenda kunorara ndozvandakati kune mukomana ko imimi munobuda sei pano makati muri kurwara mukaenda kuclinic ndikakuti endai
kune munhu wekuchechi vanokubatsirai then modzoka pano. Indi kuti murwere arara imi makutakurana kuenda kuseri kwegomo kunei alright kodai makasangana nezvamakasangana nazvo. Ndobva ndati ko muroora zvakabva kupi kuti munotorana muchienda kwamunoenda musina kunditaurira. Plus zvenhombo izvi zvatanga rini mune mazuva mangani musati maapanapa asi makutenda kwana 18 ndakafunzwa muri kuvhakacha makuenda kuseri kwegomo neusiku muri kutsvaka chii. Ipapa ndakatsura mainini afa asi kuti murooro wangu zvekutsurwa hadi akatanga kumisidzana neni. Ndobva ndagara ndobva pambapa pakatengwa chimushini chigero chekugeresa musoro. Saka nenhau $4 yanga ikatorwa nabamuni maiguru wangu akaisa mumba nyaya yakaita hoyi pamba ipapo apa papauya wayeni wangu wabva kumasvingo. Ndobva ndauya kumba bva ndazvinzwa zvikanzi ndozvaitika pamba. Ndikati aiwa rege ndipedze program yangu yandiri kuita ndichazotora vana vangu ndigare navo pasi ende zveshuwa vanhu ndakapedza program yangu zvakanaka. Ndobva ndadaidza wangu mwana nemudzimai wake umwe ubamunini wacho nemudzimai wake. Ndobva ndakabvunza ndikati ko chii chakaitika pana ndofambisa program pamba papaine wani wangu wabva masvingo. Zvikanzi mukomana mudiki akatsanangura zvikipo zvikanzi mama zveshuwa maiguru wakauya nemari wakaisa mubedroom medu saka ini ndakatora ndikaishandisa. Saka kushandisa kwandakaita mari iyi handinozoti ndeyamaiguru ava. Saka maiguru ava vakabva kutanga kupopota pamba paine vaini vakati inini ndoda kutengesa chigero ichi. Saka chigero ichi ndobva ndatora mari yangu $4 handikati itei zvamafunga wachitaurirana ini ndandisipo wakazonge wakunditsanangurira. Ndikati alright ndozvamaita ko mainini chii chachiitika nenyaya. Ndopakati bamunini munonyepa munyari. Saka vakada handisi kuziva kuti kuedza kuita sei but ini ndiri kutsura mhuri yangu but muroora wangu wakada kuedza kuti kuvharira imba yacho yese. Ndikati aiwa mainini kana ndichikuunganidzai muno mumba ndiri kukutorai semhuri yangu. Saka kana ndichida kukutsurai ndinokutsurai sei imi ndimato kumberi. Chigero icho chakabva torabva unokanda mutoilet. Ndobva ndanyarara. Tiri kuda kuti titsure mhuri yangu isaizvozvi. Ndakamuka futi ndikati mukomana ndikukumbira kuti undirimiro ndima yangu honango yangu yemagwere yaenda. Saka ndinoda kuti undirimiro foro yangu. Mwakomana ndopakanditi mama handisi kukwanisa honesora ranyanya kumunda kwangu asi ndichazoita after 2 weeks. Ndichiti nditaure nemwana mukomana muroora wangu anobva adhonza mwana mukomana wangu. Ndikati ndobva ndanyarara ko nhai sefi iri kuiteiko panze ne2 paketi dzematemba zvangonewa zviripo. Ndakada kuedza kuti nditsure muroora kuti muroora unozviitireiko kuti sefi nezvino. Akandipindura akanditi mwana wenyu haasi yatenga. Ndikati hasizvo zvandiri kutarisira asi ndiri kuti sei masiya sefi ichinewa iri panze ne2 paketi dzematemba. Asi akandipindura akati handisiziva. Ndobva ndati mainini tiri panapa pamba handisati ndaudza vanhu inini ndiri muroorwa pamuseka womwe ndiri mushama mukanana nekufirwa. Saka vana vandakavatora nekuda kwekuti ndakafirwa. Saka inini ndiri musha muno masa ndanosuma vanhu vekwamuseka asi mimi nhasi mainini makundiitira minana. Inini panapa handidi mataiti enyu amunopfeka. Mainini handabva kumunda wakasara pamba. Wasara pamba tikaenda kumunda tadzoka ndakasvika mumba musina mvura yekumwa. Inini mumba musina mvura yekumwa ndobva ndakati mainini komba hamuna mvura yekumwa. Vakanditi iwo inini ndiri kumirira shati uyu iye mukomana wangu aenda kunorima ndiye atichienda kunochera mvura nekuti handigoni kuchera mvura pamugodhi. Inini ndakasimuka ndikatora mugomo ndikaenda kuchera mvura. Ndobva ndakaona kuti handakanganisa chiregai ndidzoke muroora tora wako mugomo inini nditore wangu handei kupi pamugodhi. Takaenda pamugodhi ndobva ndasvika bva ndanodhaya wangu mugodhi ndichida kuti mainini ndida kuona kuti paari kutadzira nepapi. Ndakadhaya wangu bva ndakutura ndobva ndati chidhayai ndoda kuona pamuri kutadzira. Mainini vakati vari kudhaya mugodhi zambia bva radonha apa wangu akapfeka handizivi twemukati ndizvo wangu akapfeka. Ndobva ndakati mainini pano ndakakutaurai kuti chii hone zvamanditira pamba pewani patiri kuchera mvura inini zvemataita handizvikwanisi. Mainini vakandipindura vakati inini ndiri kuziva zvandiri kuzviitira. Ndikati pambori pamba paniko pamuri kupindura zvinhu izvozvo muchindipindura kuti panapa ndozvandiri kuzviitira.
alright ndapedza. Ndikati wakwenda kumunda vanoenda nekanhu kapfupi munda wangu inini uri pakati zvekuti kunoti kumwoko. Ndikati mainini munoendereko nekanhu kakadai kumunda muda kukotama sei? Mumunda mangu inini hangu handidi zvinhu zvakadai nekuti inini munda wangu inini kana uri pakati vari kuona zvamuti chimbondikotamirewo tione nekahembe kenyu. Mainini vakatanga kupopota mumunda imomo. Murume angaina notina murume ndopaakaenda ndopaakadzoka murume robva watanga kuchema iwo mainini wagara pasi nemurume. Ndikati aiwa inini rege ndite basa rangu nekuti tinongafa nenzara. Ndobva taita basa redu ndobva wazopfuura nepadhuze panandiri ndiri kusakura. Ndobva ndakada kuti nditaure nemwana kuti chiiko ndakanganisere nekutsura mudzimai wangu uyu wangu akabva adhonzwa nemukadzi zvikanzi hande ini ndoda kuenda kumba kwedu nekuti mai vangu vanotida. Ndikati zvinei itai zvamuri kuita indisana ndichisakura zveshuwa wakaenda. Ndikasvika mainini varongedza inini pa3 months dzandagara nemuroora wangu ndofunga kaenda achiterwa kanokwana kuita ka4 haanei kuti mumba hamuna muda kusakura muda kuitwei. Ndakasvika pakutsura kuti muroora wangu alright kumunda usida kuenda kunosakura inini ndindakabata badza kunovabatsira fodya yavo kusakura ivo varipo. Ndakazoti ivo musi wesefi ndikati naimenini kumunda hamusuda kusakura pamuri chepu hamusuda kusakura kokutora henyu badza mukakwisa ruwanzi alright ko mumba mamakamira murutadza here kutsvaira mumba zvikanzi inonzi one love. Ndikati aiwazve hamungashayi chimwe chamunokwanisa kuita. Saka handisi kuziva kuti watungamiri wamambo handizi kuti handikodzi here kuti nditsure muroora apinda mumusha kuti inini zvatinoda kufamba nenzira dzakati. Asi ndakazosvika pakutaura kuti hamunditoreri zvamakabva nazvo kumusha kwenyu kuenda nazvo panapa. Inini kana masvika panapa itei zvepano. Ani pamwe muri kundishora nekuti musha mandiri hamusi mangu musha mewabereki wangu. Asi achitorwa mudzimai uyu akasvika tisina kana tiri pastranded tiri panguva yakaoma semunhu ndandabva muchipatara. Takabudisa mombe mudanga tikatengesa kuti tione kuti tizivisane nana Tezvara. Zveshuwa mombe yakabuda mudanga tikatengesa mombe yo300. Madzingirwo akaita mainini vakauya vasina hembe. Tikabva tati pamari yamatengesa mombe madi kuti mubvise imwe mari mutengere mudzimai hembe angasina kana zambia. Ndikatora zambia rangu ndikatora nyora ndabvarira pandawapa rinondorwa inaro nhasi. Saka ndikati yasare ichienda munoita tizivisane nevabereki ndobva vanobvisira mari iyoyo. Kubva musi watabvisira mainini wakaita 2 days 3-4 wari kuenda kumba kwavo. Ndikangowatsura kamwe kanhu wanoti ndiri kudiwa kumba kwedu mwana wenyu aite here kunditera kumba kwedu wanoenda kumba kwavo. Saka handizivi kuti ipapa ndinokanganisa here kuti nditsure mwana uyu nemashoko anondipindura. Manzwa akazondipindura musi wekupedzisira akandipindura kuti hamunyari imi maini. Saka imimi saka muchisimudza mhepo yekuti mwana wenyu akareshate arumwe nenyoka. Hamunyari nezvamuri kundiitira panapa inini izvozvizvi muda kutondurai nashandi uyu. Saka inini ndichipikisana nemudzimai inini pamba pangu papari padhuze pane mudzimai akabva amhanya ndobva abata mainini kana amwe nevachitaura munopindurire akabva amira pakati pemukwa ndokutaura akataura mashoko anoda kusvika ndakasiyawo nezvinazvo zvakadini zvakadaro. Vachirima mumunda vanhu ava vari 2 nekuti ndakapa mutemo kuti iwe waroora munin'ina wako akaroora makuenda kumunda mumwe nomwe ngaende nemunhu wake. Asi mainini vakamira pasi pamusoro pechitsui nonzi akataura akati inini handina kuya pano kuzorima hazvo zvandakauya pano asi kuti tsvaga mukomana wekurima. Ndikati musi wekutanga ndakati ndezvekunyepa musi wechipiri ndikati ndezvekunyepa umwe musi bvandaenda bvandawawandira vari kurima nzungu dzavanga rukanda ndedzawo vakamira. Musi wekutanga mwana wangu ari kutsurwa udari sekuti munda uri pakati mwana akatanga kunga kuimba kuti kuda kuvhara zviri kudini zviri kutaurira. Pandakahwanda inini zveshuwa ndakanzwa mainini vachiti inini hazvo zvandakaurira pano inini ndanditsvaga mukomana webasa nekuti ndanazotungamira mombe. Saka ndakumba ndakutsura futi mainini one state
tiri pamba napamba mukomana webasa kuti ada kumbobva kupi uye mari yacho ida kumbobva kupi. Ndakafundzira kuti kuuya kwamaita makaita mubatsiri wemwana wangu. Ini ndakatoita chido chekuti regei ndibudise mombe. Tatina mombe 2 asi takadecide kuti tibudise mombe 1 kuti tizivane nevabereki. After all mama wacho wamukurungai vangu afa wakapfura nepamba wachienda kunotenga beans. Ndobva watena nepamba ndikati maita yenyu mauya mufunge vanonditi mukoma tinomukoma nemunyina tuvana bonga tese. Ndokati maita yenyu mapfura nepano matoita basa ndaisha kuti ndinokuwanirei kuti nguva handina. Saka mai ndoda kuti ndikutsanangurirei zvandiri kusangana nazvo pakati pemhuri mbiri idzi. Mai wakada kushowa kunga vasikuda kutambira zvandiri kutaura. Asi ndobva ndazoti aiwa mai inini kana muri mai washadi muri mai washandi imi muri munin'ina wangu ini ndiri sisi wenyu. Kana vana varorana tiripo kuti tiwake vanava. Ndoda kuti ndisangane ndikutaurire zvandiri kusangana nazvo nekuti pane kuti muzonzwe motaurirwa kunzi inini ndiri kuti ndakavatsanangurira kuti mwana panapa haasi kunditerera. Ndikada kuti ndimutsure idi inoiteta mhosva pamba ipapo. Handina chandinotsura chandinotambirwa nashandi. Nhasi uno ndasangana ndikukandirwa chigero mutoireti. Nhasi uno ndasangana nezvakawanda zvandasangana nazvo. Saka ndoda kuedza kuti imimi titsure mhuri yedu nekuti kana vana varoorana imhuri yedu. Dai tagona kuti titsure mhuri yedu imba yavo iende pai iende pamberi. Saka inini handisi kuziva kuti kushaisha kana kuri kushaisha mambo nditongei. Nekuti ndakafunga kutogonawo ndoda kuwaka imba yevana vangu. Nekuti ari kuona dambudziko iri ndini ndiri paground ndinotungwa haikona zvekutamba. Kana nhasi uno kana vandauya nawo ndofunga unondipupurira village rese rinomira kana mwana wodhaura pakati peruwanzi. Handina remuromo pane mwana akagara. Saka ndakatozviona kuti pa 3 months dzandagara nemwana uyu idi nini hangu inini hangu handikwanisi kuti ndigane munhu anondishaudha pamusoro pekuti ndiri kutsura. Handisi kuti kutsura kwakashata here kana kuti kutsura udii. Saka ndakafunza kuti inini mama wacho patakapedzisira kutaurana mama wacho akanditi zvakaitika ngatichitange zvinyowani. Ndikati alright zvinyowani zvacho ndo zvaabuda nhasi zvekuti ndatsviswa muno mamambo Makon nekuda kwekutsura muroora wangu. Ine muroora handina kumudzinga. Akatora bhegi rake akati inini apedza kundishaudha akatora bhegi rake akati inini bhegi rake anga ine secho yakauya ine twembe twiri yakauya natete vacho. Akazunza akati inini ndiri kutoda kuenda kumakwedu inini ndakutorongedza bhegi iri bhegi. Paakarongedza murume akanga asipo akarongedza bhegi akaita sei akaenda. Ndikati handike kutanga achienda. Vakazouya kechipiri natete vacho ndofunga nasamukuru takagadzirisa nyaya tigogadzirisa nyaya iyi samukuru natete vake varipo. Asi takakoma rekuti inini pamba pandiri kuraramira pamba pababa wangu. Saka chiripo ndechekuti shadi nashandi ngavaichiende zvavo kumusha kwamuseka kunova ndokumba kwavo. Nekuti inini kana munhu asinganditeereri pamwe vane kwavanotera kune matirausi bosi inini ndakazvimirira ndinosvigarira ndega nditongori shedikazi ndakatofirwa nababa namai murume akafisha. Saka ndakachengetera vanavo pamba pana baba wangu. Saka ndo zvandiri kusangana nazvo. iro wadare changamire pane ndisati mabvunza enyu kumuroora pane pandisina kunzwisisa maiwa Erika pane patara kuti muroora wake aimutana kuzoita mubatsiri washadi plus wataura futi kuti shadi wacho futi munina washadi atori nemukazvara kuti atori mai guru pambaipa but kutara kwese kwamaita nyaya yenyu handina kumonzwa pamataurira shadi murwere here anorwara nepfungwa here zvokuti munomhanyanomuchengeta maningi kana kuti haana simba rechirumewo iye shadi hambara pamambomubvunza kana kumutaura mutomutaurira zvekuita imimi shadi munotomutaurira zvekuita idera here mwana wenyu kana kuti bosi munokumumirira chaizvo pamusoro inini saka ndati kudzidza hakuperi shadi ane zvaanotonditadzirawo. Saka vanava ndichivaona vachipinda mumusha ndakavatora sevana vangu. Shadi wacho kubva pawakatorana ndakatomutaura kuti shadi iwowo wakaenda ku18 zvakabva kupi kuti munoenda muchinopfugama muchisviniswa matombo zvakabva kupi. Ini ndakatomushowa iye shadi ndikati nhasi uno makafamba usiku
mudei maone chamakasangana nazvo nhasi unozvimatorana handisati ndazivisa mhuri yenyu makunobuda muchifamba neusiku mambo chamuri kunyanya kutsvaga chii chamusingandiudzii shandi akanditi kwandiri kuenda inini shandi akanditi ku18 kwawakaenda ndoda kuenda kwandaibatsirwa ndiri kumba kwedu iko kwakaenda kuseri kwegomo ndikati shandi chinyi kuti muende muchifamba usiku akandipindura kuti shandi akanditi handei kuchechi kwangu kwandainamata asi ndakapindura ndikati inini kana amapanapa tine chechi 1 ende muri kutsvaga chii chamusingandita kuti ini semubereki kuti isusu tasangana nedambudziko rakati saka tiri kufamba neusiku wadare iyo shandi une makore mangani 18 wawasvika 18 saka wangu waroorwa uine 17 ndiri kuona kuti nyaya kutaurika iri kutaurika chaizvo mai avo vari kupindura sekukumbira kwamaita kuti vange vachitaura pavanoziva maererano nezvatauro asi manje kana ndiri kutarisa ndiri kuona kunge inonotiburitsa futi patinofanira kuti tifambe napo nyaya yawerengwa nemunyori ndo yaida kuti ipindurwe namai avo iyi vatsanangura avo havana kukanganisa vari kutsanangura zvavanoziva but nyaya iri pakuti izvo mwana wavo uyu akatora mwana wababa ava ndo vaakuchema maererano nechimiro chaane mwana wavo saizvezvezvi mwana akazvitakura ndiri kuona kuti ikokoko ndo kwatingafamba nako uko vakutoda kuti vatozogadzirisana ivo pachavo asi nyaya iyi yambokwanisa kuti itongeke mukati medare yeyo wataura zvakanaka ishe chikungu pafurwa nyaya ndepekuti Tezvara wati wari kuda pfuma yavo wakanditsanangurai Tezvara watsanangura pfuma yavo nemaurire yakaita nezvavari kuchemera kwatotaura nekuti ikodzero dzanguwo kuti ndiwane pfuma pamwana wangu asi chazoita kuti mai avo vatsanangure nyaya iyi ngechekuti mai wati kubva day 1 kusvika patakagara panapa mwana wangu akashaya zororo kwamukana ndo chazoita kuti mai avo vatsanangura kuti waonese chaita kuti nhamo yekusagarisana yaibva papi yaibva zorova kuti mukatarisa ikona pane machongwe mairi jongwe duku rechirigoni nejongwe guru reheko ndo zvakasangana apa saka mweya miri ikasangana pane kamweya kanokurirwa nekamwe kamweya ndo nyaya iri papa kutaurika kuti vanhu vakagara wese 3 months chete Tezvara wautomhanya kuti wapfuma vanhu vakatodaidzira 3 months hatifungi kuti panga pati panyanya kurebesa pekuti ngatoti munhu angadai atotsvaga pfuma imwe ingadai yaungana chandiri kuona apa patoda counseling yakasimba pamhuri its first nekuti wakapinda mumba uri mwana muduku hasi uziva kuti chinonzi imba chii uyezve zvinofanirwa kuitwa kana ndapinda mumusha wewanhu ndezvipi. chekutanga ndaona kuti uyu akapinda mumba ari mudiki asiwo kubva pakutouya kwake zuva rekutanga haana kugamuchirwa namai. Mai vanoti tenge tichitarisira kuti ticharima tokova tozonobvisa kumubvisa ari kumba kwavo, asi zvawakatoita zvekumhanyisa nezvi mai havana kuzvifarira. Kubva ipapo muroora namai, mai wakaramba wachitsvaga zvinhu zvekuti waramba wakatarisa muroora. Mambonzo wachiti wakaenda wakanohandira kumunda wakaita sei, wakaendesa mwana wangu kumaprofita, of which murume ndiye anga achifanirwa wanga achibvunzwa zvekunzi wakaenderei kumaprofita nemwana wevanhu. Vanhu vangu vachiti muroora ndiye akatanga kuenda. Saka ndaona sekuti nyaya dzese idzi dzazoya pakuti muroora arongedza aenda kumba kwavo murume wake asipo nekuti anga achinetswa namai. Saka mai baba wakuda pfuma yavo, iyeme muchida kuzoita marima iyaya ndonyaya yavo panapa. Right, manzwa ndabvunza mubvunzo wekuti ane makore mangani, akati ziswa ine makore mangani. Shanteo wabereki mune mhosva
vabereki vashantewo munoziva kuti mune mhosva hatizvibvumidzwi kudzingira mwana pamba ende hazvibvumirwi kurodza mwana ane under 18 years muZimbabwe. Imhosva yamakatakura iyoyo kuti makadzingira mwana ndosaka pasina rugaro rwakanaka. Chekutanga makadzingira mwana, mai vaizviziva kuti mwana aenda kundoona kwaana mwene wake. Baba wasvika, mai hawana kutaura, wakada kuita semunhu akanaka. Wari kupi mai wacho? Handisi kukonai. Handisi kuona. Imimi mai makapa mvumo here kuti Shandewo aende kundovhakacha kweyo? Inini hazina kupa mukana kumwana, chete kuti kana zvakutaurika zvichibva kuna vamweni, inini mwana uyu ndaizviziva kuti arifambidzana nechimunhukadzi. Asi kumubvunza chokwadi paari papa, musi wachona waida kubuda ndakamurambedzera kubuda. Nekuti inini yange iri fresh. Musi wemando wachona mwana wangu angada kuenda kuchikoro. Kune kosi yaida kunoita kupi? kuHarare. Ndikati Shandi chigomera kuita zvechi zvemukomana wako. Nekuti mukomana nechikoro hazvipi sei? Hazvipindirani. Zvino mama donokuti kuti maizviziva kuti ane mukomana. Muchitaura kuti makange matone nhoroondo yekuti ane chii? Ane mukomana. Akasati ane nhumbu. Anga achiri musikana nemukomana. Saka mugozomumisa sei zviro zvamunoziva kuti ane mukomana? Munogozomumisa sei imi muchizviziva? Inini ndakatomutsiura inini. Mugomusira sei kuti imba yambuya mudare toda chokwadi. Nekuti murutaura ndaizviziva kuti mwana wangu ane mukomana. Handiti zvirova kuti panga paine mablessings enyu ekufambidzana kwake nemukomana wani. Uye futi mai avo vakambidza Shandewo kuenda kundoona mukomana wake. Mukati zvokoda kuenda nechikoro hazvidini hazvire. Mama aziziva sei kuti ada kuenda kunoona mukomana wake? Akataura kuti ndoda kuenda kunotora foni yangu. Ndozvaakataura, mukomana wangu atora foni yangu. Ini ndoda kuenda ndoti foni yangu ndimpe yake. Ndikati hazviite baba shona wangu wasvika, baba shona wangu wabuda. Ndoda unomirirwa masikati. Kugarden kuda kurinda. Kwakini nese kwanga kutula. Mai mataura imi uyasataura ishe wasataura kuti maiziva kufambidzana kwemwana wangu nemukomana wake. Handiti muchiona kuti makange muchi baba waizviziva here? Baba wacho navanga vapokana nazvo. Baba wacho vanapara. Ndati waizviziva here? Waisazviziva. Handiti zviro baba vaisada kuti mwana adi wakanga wari strict, wasingadi kuti mwana adi adana nemukomana. Asi imimi maiziva kuti mwana anodana nechi nemukomana. Magoramba sei mataura maizviziva? Aiwa kufambidzana zvekuti vaisangana kana kana ukaziva kuti munhu arikudana nemukomana ungazosaziva kuti vari kufambidzana. Rudo chii? Handiti rudo wairi, rudo runogoitira pasina wairi. It means unoziva kuti mwana wangu anofambidzana nechi pachishora tototi anofambidzana nemwana wangu. Maizviziva kuti mwana wenyu anofambidzana nechi? Kana kuti maizviziva kuti mwana wenyu anodanana nechi? Handiti kana kuti maizviziva kuti mwana wenyu ari in love nechi? Handiti ese maadjective you can look several to discuss to describe the relationship echi yemwana wenyu. Imi zvamaiziva kuti mwana wenyu ari kudanana nemukomana ari underage, maiti zvinosvika papi? Ndosaka ndaimurambidza. Dai maimurambidzaka mungadai makataura kuna baba kuti mwana akufambidzana nechi? Handiti ndo zvino zvatoratidza ona kuti mukadzi akadii ari kuramba wochienda kune vipa kuti dai baba mwana ari kudana nechi? Toziva kuti maramba
kana imi musina kuzvitaura kuna baba maiziya kuti pane chimoto apa, baba vakanga ari mustraight, imi muchiziva kuti mwana ari kudii, ari kufambidzana, ende maizviziva kuti mwana aenda kwani, kwaamweni, nekuti maitofonera naamweni, muchitobvunza kuti amwene kuri sei, maakunzwa sei, maitoziva kuti nhasi hawapo, wadzoka, zvese maidi maifonerana, zvichireva kuti imi mai naamwene makanga mune rimwe chete. Makadii kutaura kuna baba? Takatotaura kuna baba vakatopashana vakatopenga vanhu vamboti aiwa handina kutaura. Aiwa kuti vakuwirirana nazvo kuti vaidanana baba vasina kuwirirana nazvo. Inzwai tichibvunza mibvunzo. Takubvunza kuti makaritaura here kuna baba mukati kwete. Handinoba mataura pekutanga. Handisiri ndakavapesa asi kuti kune munhu akauya ivo vakatanga kupukuta. Handisiri ndakataura navo pera. Kutaura nani? Kuna baba wacho. Mairegererei imimi muchiriziya? Imi baba wacho ndinovaziva kuti havadi zvisina basa. Nokuti mwana wacho mazvona munohandisirwa nenhau yekuti achistricti kune madzimai enyu anokuhandisirai wanaodanana imi musikazvizii muchihandisirwa, so that paita problem manje ndo zvakaitika kuti havana kutaura chokwadi kuti ndapa mvumo yekuti mwana aende kune mukomana, nekuti pamwe papaivho watorowa namai zvakare kuti unobvumirei mwana wako kuti aende kunoona boyfriend, mwana wangu achiri underage. Handiti ipapo manje baba vakazonyangadza pakuzodzinga mwana ane underage. Mutemo wemuZimbabwe unobva wasungira kuti makazviitireiko. Enda nayo chizakazakari unofira enda nayo kana miranzi chibva mafura mucheka muchitenga tambo dziya motoenda modzoka nemotikari mufambe enda ine iyo dzakadzokwana dziri mbiri unzi dzakakura sei maenda neiyo muroda mondoroda iyo muri kuona mhosva makaparayo yekutanda mwana ane underage, munoenda mujeri izvozvi. Nhau iyi munoenda nayo mujeri kuti makarodza mwana ane underage. Mutemo wakuti mwana haabvumirwi ende asati ane 18 years handiti? Unosvitsa tine 18? 24 January. Ndowa January. Roora zvaifanwa kutozodii? Kutozotaurwa zveroora nezvebonde after 18. Saka ipapo ndo patinozototi right taane reprieve kuti nyaya makaunza mutemo wanga wasati wajeka uye ane 18 years saka taakuibata, but tiri kutaurira kune vamwe vane mhuri dzavo dzisati dzayeka. Mwana kana atoita zvotonzi kana dei ari below 18 akaita nhumbu ari pamba pako iwewo chitomuchengeta iwewo mubereki, nekuti ndoaita irresponsible. Uye kwaane mutemo wakatosainwa wekuti mwana akatadza iwe mubereki ndiwo unotoenda mundomupikira mujeri. Murunzwa mitemo iyi iri kuuya yakawanda iri tafu. Ndiwe unotondopikira mwana wako kutadza kwaaita irimo muWhatsApp wangu ndichatoti ndiise pagroup. Mutemo uyu wakatopasiswa ukatosainwa napresident. Ngakuda kutoti ungochiviziswa mutemo uyu kuti mwana ari below age akatadza iwe mubereki ndiwo gara yenyu ambuya
iwe mubereki ndiwe unondomupikira mujeri mwana iyeye. Saka onai kuti wana wadii mawachengetedza. Mwana aita nhumbu below 16 irresponsibility yako iwe mubereki watendera kuti mwana andonyengwe zvamayawo zvekubvura mwana kuti andodii andonyengwa mwana ari below age. Kana achindonyengwa wanotarisira chii paari below age. Saka zvese izvozvo. Saka nenhau yekuti nyaya iyi munoda kuona unoda kusimudza maroko ndakada kuti tiitende kamambo pane nyaya iyoyo semaburiro azvaita mapepa awo awakanyora mwana achiri underage ngekutoti pawakauya wachisuma awakatotambira pfuma mwana asati asvika 18 years. Saka ndo patatu kutoti tasumudza kuti mapepa awiwa yakanyorwa kuna December. Saka mwana anga asati akwanisa. Right. Saka nenhau iyoyo yekuti zvinhu zvakaitika zvisingabvumirwi nehurumende, imi muine mhosva muchindorodza zvatakuita. Mukomana achangodobhadhara madamages handiti mwana odzoka kumba kwake kumusha kwake. Awa kana wazoda kuti wachirora since above 18 wochizoronga kuti wangarore here zvakanaka wachiwirirana uye paine zara rimwe chete. Asi zvatinoona muri kuona behavior iyo ndo zviri kutaurwa neconstitution kuti behavior yewana waduku anoenda kundororwa haasati akuziya kuti ndiyamwene, haasati akuziya kana kuti imba, haasati akuziya chii. Isusu wabereki tomutaura kuti enda undoite mukadzi. Tisu tiri kudii? Tiri kukanganisa. Mwana anga aine future chikoro chaitadza kuti aende kuchikoro chamama akamuplanira musi wemande chii iye asati andosviro. Chaka chiri chii chaitadzisa mwana kuti aende kuchikoro. But maida kuita good riddance kuti mwana mumutandire aende. Anyangadza adzoka imba mai ndima muchimutaurira pakuna baba kuti mwana atoneza baba ane boyfriend. Baba wacho waisada but baba wacho nehasha wakavhatika achitende ku boyfriend wakutokanganisa munhu panzvimbo yekuti waite kanzo mwana iye wakutokanganisa munhu wakutoti mwana ari underage chifanira kumurume kwangova. Hapana nhumbu, hapana chii. Saka nhau idzi dziri very hurumende iri kutarisira nyaya idzi. Ini kuti sedaro ndiri parise kuti aiwa ngaandororwe hatikwanisi kuti tipasise nekuti unotozozwa iwo vemedia wakutotaura kuti mambo wakapasisa kuti mwana akanga ari underage hadi arorwe. Hatisiri kuripasisa asi taakuchitongoita madamages ekuti paitwe madamages mwana odzokera kumusha kwawo osununguka wachizodanana wozoita kuroora muzoenda mundoita roora. Right, madamages obhadhara chii ndodana ndataura zvakawanda. Madamages semisi yese changamire mama panenge pachiti mombe nhatu yababa yamai nemhanyamusha kana kuti yechimanda then pochiita kuti aine nhumbu pakuda nembudzi nhatu ndo madamages. Mambo nemamirira zvakaita kuti ambodzokera kumba pauda madamages mombe mbiri ndo dzingatoshanda nembudzi dzachonato kuti ambodzokera kumba. Patsika dzedu dzechiwanhu mombe ndo yemadamages
then kuita shamu yaanorohwa namambo iye muchinda uyu yekutera mwana waduku. Changamire kutaura kuti kana kutotedza strict mutemo uripo, mutemo uri kutaura kuti sekutaura kwamuri kuita amadamages ega, kutotaura kuti mwombe yamai nababa yatopateroora therefore zvakutopobviswa pasai takutomboita strictly nenyaya dzemadamages, wobhadhara damage rega ramunenge mataura. Kana iri mwombe wobhadhara mwombe damage. Ava vakwasha kana wazofunga kuti tanga kuroora uchitanga kuti vakuroora depending na Tezvara wacho wakanga waona kuti mwana uyu azodakara kusvika pekubatsirwa wakangonyarara wakadini anogona kuzodzoka kuno kudare rino wochiuzondofambira sei. Asi pari zvinezvi ndinoona kuti idamage rega richange riri strict. Ndotenderana nemutombi ataura kuti pabviswe mombe yedamage nemombe imwe inouya kwamambo yekuti ngomana wayo yarege apedze zokutera vana vadiki. Ndachifunga kuti panogona kubviswa mombe 2 kana kutoti idzodzo dziri 3 nokuti madamages anogona kudamejwa kungoti abviswa umhandara but uyu akadamejwa zvokutoti atone nhumbu patone munhu. Ndachifunga kuti zvakangokodzera kuti madamages aende pamombe 2 nembudzi 3. Ndiri kutenderana nezvakutaurwa nemutongi pamadamages anofanira kunge achibviswa pamombe 2 idzodzo nembudzi 3. Kana paine mari yanga yanyoreswa kumunyori inoda kuti itaurwa yakadaro, handinozonzwisa kuti pataurwa mari yemadamages. Saka izvozvo zviri 3, mombe nembudzi nemari yacho zvobva zvafamba zvakadaro sekutaurwa zvaitwa nemutongi abva kutaura kuti zvinangane nemadamages. ndamboshupika kuti ndipe judgment pane nhau idzi. Mambo hapasina mari ichabviswa madamages iwaya, mari hadzichabviswa. Right. Iwe mukomana Shadley, now une mhosva yekurara nemwana ane underage, munozviziva here? Imi munozviziva here kuti mune mhosva iwe Erika yekuindatera mwana akange aine underage? Mungu ndine mhosva. Ndaida kuti ndandatambidzwa. Watiji? Ndandangotambidzwa zvazvi. But kamwana mwana muduku kana achipa mwana wako achida nekamwana kaduku iwe uchiuya kachikubikira pamusoro ichi. Saka ndakapa kuuya kwawo, saka ndisina kuda kuzvigashira. Ndakazogashira ndatoona kuti izwa Erika, wakazvigashira paakauya achikuona ukatomubikira uchiti muroora zvese uchiti chavakazokote pazoshata apo ndopawazodii pawazoramba, asi initially wakatozvigashira muri mese ukasura mese mukatobika sadzi. Handikuramba. Saka ndakati ini ndaitarisira. Saka murukuona zviri kundiretsa mai kuti unopa judgment ipi vanhu vacho vese vaine mhosva. Right, chimbobudai ndichifunga nejudgment ndomozodzoka mumbogara panzara nekuti mese muripo mune mhosva yamakapatisipeta pamwana uyu. Chimbobudai mozodaidzwa ndambokukurisai panze ichida kumbokonzauta nemachinda angu muno mudare kuti tione kuti nhau yenyu tingaifambise sei.
hazvitenderwi imi vabereki kuti muti mwana kana akanga akanganisa momutangira kunze sembo kuenda kwanga wauri zvinoita fanira kunge munenge muri kudzingira mwana senge maamusingachagoni kurera mwana wenyu maakumutandira kuti aende kundorohwa kundozvionera hazvitenderwi imhosva iyoyo vabereki makakanganisa namai waiziva kuti mwana ane mukomana mwana achiri kuchikoro ini wangu mwana ndinaye musikana ari kuita form 4 form 5 pasentipedi kungonzwa mai wacho chaite kuti mwana atoita boyfriend chinova chibhebhenenga chaiko chaiko kuti bai aitayo chinova chibhebhenenga nekuti haasati akutombotenderwa amuform 5 akutaka gore rino munofana kuita instill discipline. Saka dare tikadari izvi tiri kutovhiringidza vabereki maakuenda kudzimba maanondotandira vana. Ende chiziyai kuti zvekuti vana vaakubvumirwa kurara nevakomana izvozvizvi mutemo wapa 18 years. Before 18 years mwana haabvumirwi kuti arare nemukomana. Saka vabereki endai munochengetedze wanasikana. Kune mapressure group emadzimai ari muno muZimbabwe. Kungonzwa chete izvozvo munoswera maamujeri. Saka irombo rakanaka kuti mwana uyu akakomita chiitiko chakaitwa pamutemo usati wapa 18. Dai wanga wapa 18 munozikanira kuti simukai mutoende kumapurisa mutoende kundodei mumujeri, nekuti mese muri 5 namai mai anozani anzani Shanteo mai waShanteo mese maamuine zikumhosva rakasimbarara. Naizvozvo Shanteo anodzokera kumba kuvabereki ondorera mwana iye, then mochitozotanga patsva. Iwe mukadzi wako unomuda? Iwe mukadzi murume wako unomuda? Saka muri vanhu vanodanana ende mapfuura 18 years. Saka munochitanga kuchitoona kuti madii mauchizondotanga kundopinda kuti taakuuya kuroora patsva zvakanakisisa. Asi ndiri nhau yekuti iwe wakarara nemwana wevanhu anga apfuura hake 16. Hurumende yakanga ichiri confusion yekuti yaitendera mwana kuti ararwe 16 but kuroorwa ozoroorwa 18. Vanhu vakabvunza kuti ko pakati apa parara navanhu chinozoitika chii kana munhu kana ararwa? Inhumbu inototiite. Ndokuona kuti mutemo wainetsa kuti unge uchibatika kuti munhu anyangadza chii apa muri kuti ngaararane uye ngaasaroorwe. Asi tiri kuti munhu kana akutorara munhu iye ngaabva aroora so that aite mukadzi wake. Naizvozvo iwe uchandobvisa mombe yemadamage 1 yaunondoripira madamages ekuti wakarara nemwana wevanhu iko zvino atone pamiri.
Handi. Zvamuri vanhu vanodana chiitai kuti mutedze gwara rekuti mimi mukadzi nemurume rudo nderwanwa here. Ndinokwanisa kukupa example inotozivikanwa muno Marusaku kuti ndakange ndiine shamwari yangu inini akanga aine mari yake uye nemhuri yake. Mwanasikana wake ndokudanana nemukomana, adanana nemukomana ndokubva aramba kuti aiwa uroho wanga wari below age. Wairawa ndokubva murume baba watora mwana wao ndokumuendesa kuUK wachida kuti vamutizise pane mukomana wao nekuti vaisada vaiti mukomana murombo. Mwana aenda kuUK, asvika kuUK chaakaita chekutanga achishanda chekutanga chaakaita kutengera tiketi murume wake uyo asati apa baba wake kana chii wakamuendesa. Akatengera murume wake uyo tiketi kuti atere kui ani mukuona power of love. Imimi mamistake anoitwa nemuroora musamaki handiti. Imi makambomakwa here kuti magona apa matadza apa magona apa matadza here pamakaroora nekungwara kwenyu maimbomakirwa naamweni nhasi munoda kumakira wichi kundorwanda nemugwenzi kuda kuona kuti ari kuita chii. Chamuri kutadza tsvaga imistake handiti. Saka waregerei wawirawo kuti wadi wachizonyatsodanana wega watorana wape musha wavo maupa musha wavo wedza ikanoita nyope ndezvake. Mutaurai nemwana wenyu mudzidzise kushanda handiti. Musapindire mumatare evanhu. Saka naizvozvo tese tiri vanhu tese takanga tiine mhosva dzedu dzetakatakura. Saka munondoibhadhara rini mombe. Mombe inoda kuibhadhara asi matsvagira ndinoita kuti ndichikumbira kuti pamakore kuti tapenge kuti tazokuibhadhara fodya tongoti April kupera kwaApril kwaJune 30 unenge waendesa. Asi hatisi kuti chirega kundodii kuti ndokumbira imimi musachareke nekuti kana dei mukandogara naye hapana mukadzi wemunhu mucharara naye here hamucharara naye. Zvino zvakatoitika ende zvakaitika panguva iyoyo yazvakaitika mami nehasha. Musaite hasha dzinobvarura hembe. Ngani nechikumbiro chekudai vari kuti fodya kutengeswa kwayo June oinge ikunge drought izvekumamira akaita zvinozoka kuti vafodya vanondoita mabhinda uko akutosenzera nekuti ane mhosva tangomupa time yekuti adii abhadhare. Kana asina kubhadhara by 30 June munouya kuno kuti haana kubhadhara. Kana azouya dare rakusimuka kundotora ende kana dare rakusimuka rinozondotora dzaamombe mbiri handiti dzene rakundotiza mombe mudanga mavo dzirimo mbiri dzemufunikira nekuti pane makosti edare. Handitatsvisa zvanoona kuti 30 June maendesa kana iri mari yemombe yedare i350 tinoona kuti chitsiru chinowanikwa che350 motenga chinobereka chaamudanga mopuhwa 350
mombe mationa chitsiru chapfuura paitori mombe chavo 1 year 2 years chine chakutobereka makuenda kudii kutengesa nandei mukapuwa dhonza mungotengesa motenga tsiru rinondobereka pane achine mubvunzere ndakanga ndaisa sana nari masaka nyaya dzasingopfekana kudai saizvozvo ngatopedzera mudambuko taunina wacho muimana zvamusazingopinda takatukama kuita munoda kuti ipinde here kaundi munoda kuti ndangotamisa pedzekudai matukano zvakadari izvo vanhu vanotukana right zvamaita kuti makosi edare re1 nekuti mamwe anyu maramba imi muti isachapinda nekuti saka imari masamuni noti yese tati samuni 1 40 saka munobhadhara mobvisa ne$40 yemaposti yavo ne$10 yavabvisa kuita $50 yemaposti ekukunza ekudara hamuna here izvozvi muhamabhadhara ubhadhara Tezvara wako vaona izvozvo mobhadhara $50 yemaposti kuna Tezvara wako 1 week. Tezvara hanzi handina bhazi yekuti yangu Tezvara yenyu hanzi handina bhazi kama uchaperi pane muzukuru wamakutarisira pausore hatisi kuramba asi kuti takatoita kujuma ezvitatosiya zvikwereti kunji hatina chatiri kuramba pane zvifu zvirikutanga hatitori neizvozvo asi hatina chatiri kuramba pane zvataura so 1 week to pay then your June how many months February March April May June 4 months to pay 30 June cost 1 week right those never